kugara chete musingade muchida. Ndoba ndikuti asi nyangwe chinhu chekwashuwa chisati chaitika chekwajudha ichi, tinonzwawo Jakobho achitsiurawo vana vake, vanakomana vake pamusoro pekuuraya vanhu veShekemu. Baba waShekemu ainzani zviya? Achaziva kuti baba waShekemu ainzani, achiti mandiita kuti ndive chinhu chinonhuhwa pakati pevanhu venyika ino. Muri kuona zviri kuitika? Israeri iri kutaura nemweya waMwari. Varume ava vakaita nepfungwa dzavo panyama. Israeri akati muri kufunga kuti magona imimi, asi ndave chinhu chinonhuhwa, ndave chinhu chekungoti ndinongorora pakati pevana vangu chete, navana vangu vachangorora pakati pevana vavo. Ndanhuhwa inini, ndiri pachivi chandisingakwanisa kuzvibuditsa pachiri, nekuti sokurora kwandakaita hanzvadzi dzangu ndo chivi chiri kunditambudza ichi. Ndiri kufunga kuti tabuda pachiri makunokanganisa. Hongu mawira azvaita haana kunaka, asi mafanirwa kutanga manzwawo divi remusikana kuti ari kuti chii, nekuti musikana akanga abvuma murume uyu. Jakobho haana kumboramba kuti mwanasikana wake aroorwe naShekemu, haana kumbozviramba izvozvo. Uye zvinonzi baba vaShekemu vakanga vataura naJakobho zvakanaka. Iye Shekemu pachake akataura nemusikana zvakanaka. Asi kunozongoita chii? Magandagori, anonzi magandagori, amen. Mapenzi anenge achitangoitawo zvawo. Zvikanzi nekuda kwenyaya iyi Revhi naSimeoni vakashayiswa nhaka muIsraeri. Zvino kana vakashayiswa nhaka muIsraeri, zvingaita here kuti maJews azvitorere nyika iko zvino izvi? Vakashayiswa nhaka muKenani kavana, nekuti Judha wakanga, aiwa, Jakobho baba wavo wakanga wakatsamwa, wakatakura chivi ichi kwamakore akawanda, nekuti vanga vachiri vadiki, kusvikira paakazofa muIjipiti. Akanga atakura chivi chavo kwemakore akawanda, akatsamwa, akasvika pakupa mablessings nekunyima mablessings Revhi naSimeoni. Saka tinozoona kuti Revhi paanozoitwa muprista akanga atobviswa kare, hakuzi kusarudzwa kwokukudzwa, pakuti akangogara asingori pakati pavana vaJakobho. Naiye Simeoni wakabva wakangotsakatika. Muri kubanzwa ka? Zvikanzi imi handikupei nhaka chaizvo chaizvo. Hongu vakazongopuwawo naMozisi naJoshua, nokuti vakanga vakuzvitawo rudzika, vangopuwawo pakati peminda yani yaJudha, ndo pakapuwa nhaka yavaSimeoni. Asi nyika yacho yose inonzi ndiani? NdeyaJudha. VaRevhi vakabva vashayiswa zvachose, zvikanzi aiwa ndinongokupa ichi pamungangogara mukati memaguta edzimwe ndudzi. Zvikanzi imi hamuzi rudzi kwandiri. Saka vaviri ava vakatadza kuva rudzi kuna Jakobho. Israeri vakasara vane vana 10. Ko vakomana vakapindura kuti chiko kuna baba vavo. Dai mhinduro yavakataura kuna baba vavo yakafadza baba vavo, yakavagutsa, vangadai vakapuwa nhaka, nekuti tinonzwa kunzi vakapindura vachiti kuna baba vavo. Muzozviverengera kuwekwa paGenesis 49 verse 5 to 7. Hazvireve kuti mhinduro yavakomana ava yakamufadza, nokuti tinoziva kuti vaviri ava Simeoni naRevhi vakatungamirira chiitiko ichi, vakashayiswa nhaka muna Israeri. Jakobho haana kuvakomborera pakufa kwake, asi wakavatuka pamusoro penyaya imwe chete iyo yaDhaina, hanzvadzi yavo.
ndopanda tarisai Genesis 49 verse 5 to 7. Zvichida Jakobho haana kuona chakaipa kuti mwanasikana wake Dhina aroorwe naShekemu. Ini ndinototi akatoona kuti pakanga pasina chakaipa, chakanga chitori chinhu chakanaka, nokuti Jakobho aiwirirana naHamo baba vaShekemu. Waida kutonzwa kuti musikana anoti kudini pamusoro paShekemu agozviudza kuiko hanzvadzi dzake. Zvichida musikana wairi mudawo, nekuti anga anyengwa ka. Musikana akanga abhilivhiswa, kana asikambuda aingotaura pamberi pehanzvadzi dzake kuti handimudi. Shekemu woripiswa, uyu wotora musikana wake, vaingori pana kakara. Asi vakomana havana kumirira kunzwa mativi ose, vakangorangana zano rakaipa, vakaita sezvavaronga. Sezvamaiziva kare kuti hapana musikana aibvuma murume kurara naye. Musikana anga asingabvumi kurara nemurume, especially kana asina kuroorwa naye, zvaisikaita. Asina kumukurara nemusikana usati wamuroora, unotomuziva kuti uyu akudawo, nekuti hapana paaizombovhurira makumbo ake kwauri. Waitoita kakumumanikidza mbichana, kamukumumanikidza aka ndeke husikana kakurakidza kuti aiwa inini ndichiri mhandara, zvinhu zvauda kundiitisa izvi handifanirwo kuzviita, nyangwe ndichikuda, tevedzera tsika dzakanaka, unyatsopinda negwara rakanaka. Hakuzi kuti musikana anenge asingade murume. Imi mumwe hamudi here varume vamunorara navo? Muri kurara nevarume vasingakudii wani? Wangonzi aiwa vhura makumbo, waya watovhura kudaro. Varume vanongoswera vachipinda nekubuda, adato. Muri kuzviona? Nguva iyi tsika dzaichengetedzwa, zvichizikanwa kunzi chitema. Saka muri kutaura kuti imimi ndimi musingazive kuti chitema here pakuvhurira mumwe murume makumbo enyu asina kukuroorai. Munombopinda sei masituations ekuti munozobhinywa? Munenge maende kunotsvagai kudzimba dzavo? Munenge mapinda sei mumahotera navo? Munenge mapinda sei mudzimba dzekurara? Muri kuona? Munenge muri pamafaro, modhakiswa zvenyu, mozorerwa nemi. Kuzvibata kwaitaura kuti mukadzi haafanirwa kuita zvinhu zvose izvozvo. Kubhinywa kwevanhu kuri kuitika. Ndosaka pakaiswa mutemo wekubhinya, mitemo yekubhinywa iripo nhasi. Asi rangarirai kuti kusununguka kwenyuka ngakusaitirwe pane vakomana vakawanda. Mitemo inozokuprotektai mumashure. Asi muchingogara mangoramba, achingogara muri vanhu vasingade kuita zvimwe zvinhu zvamakungoita mazuva ano. Musikana kana achinge abvuma mukomana, akanga asingangobvumi. Nyange akati handi tinoita bonde chaizvo chaizvo, hapana paaimbokumbovhurira makumbo kuti achingoitawo zvako zvaunoda. Munenge matojairana kwakanaka kudaro, matojairana. Nyange akakuvhurira pekutanga kuti ukuvhure futi pechitatu, aitoramba kukuvhurira. Waitoita futi zvekunge uri kumumanikidza, iye anenge achitoda nekare. Munenge makutogara makutongovhurirana zvenyu, achingoita kunge asiri kuda, achiita asiri kuda, kusvikira wamuroora. Kungomuroora chete, unenge wakubatwa pahuruso. Iwe wakambozvionerei zvinhu izvi? Gara uchipinda nekubuda nguva dzose pandinenge ndadira inini. Hapana musi wekuzorora. Musikana akavharirwa, Dhaina wakavharirwa. Zvasiyana namazuva ano. Uri musikana usati matombomupfimba, usati wambotaura mazwi erudo chaiwo, unotenga utomboziva muviri wake kuti wakaita sei. Unotozomuudza zverudo, mheno kuseri kweseri seri. Unenge watombojairirawo muviri wake, kungoona kuti uya mai ndingamuita sei. Dzimwe nguva unenge wakutoziva kana nemutoo wake, wakatombopinda ari kumutoo. Asi vanhu vemazuva ano akawanda.
unenge watonzwa nekufumura mutoro womusikana ozongomuti haya tichiroranai zvedu hazvinoitika, zviri kuitika chaizvo. Zvikanzi zvinhu izvi zvaitika mazuva iwayo, chinzwa inyaya yandakuda kukuudzai. Zvakaitwa naDhina naShekemu vaikwanisa vaitoziva kuti nyaya ikai takada kunotanga kuzviita fomali pabude chinhu. Hanzvadzi dzangu dzinoramba dziti hatitedzerei tsika dzemadzibaba edu, kana kuti baba vangu vachanoramba vachiti hatitedzerei tsika dzemadzibaba edu. Kuwanana pachedu, hanzvadzi nehanzvadzi. Saka yakanga itori nzira yekuwanana chop chop iyoyo yekuti murume unofanira kutomanikidza mukadzi ozomuroora futi. Nokuti ndidzwe zvakanaka kuti waitomumanikidza womuroora, mukadzi akanga asingabvumirwe, asingatenderwi kuvhura makumbo ake nekuti aiziva kuti imhosva, nyange iri mhosva yekuti aitakwa namabwe kana kuurawa, nokunzi ainzi chava chifeve. Madzibaba akanga asingachengete zvifeve pamisha yavo kare, asi mazuva ano kwane zvifeve ndo zvawanda handi. Kana kusina mwana chifeve wakakomborerwa naMwari, vashoma vakadaro. Chimbozvionai kufanana kwazvakaita zvandiri kutaura izvo, kuti imi munoti Shekemu akabhinya Dhina, oraiti tichizviita reverse. Musi wokuwanana kwaRachel naJakobho akabhinya mumwe ndiani? Achibatsirwa nani? Andika baba Rabhani, handizvo mwanakomana waRabhani here. Rabhani ndiye akabatsira mwanasikana wake Liya kuti abhinye Jakobho, akadhakwa. Kubhinya kakuya kwakaitika ipapo, munozvinzwisisa here izvo? Liya wakabhinya Jakobho, Jakobho akabva amanikidzwa kunzi chiroora mukadzi kuroora, unzi roora wawabhinywa naye zvasiyana nekuti munhu haumuzive kana anongokupindira. Ona havaizivana zvavo, but chiripo apa ndechekuti zvokwadi Liya akapindira Jakobho. Jakobho akatibikirwa nedoro akamubhinya. Jakobho akangoti uyu mukadzi wangu karegedza ndingoita nemukadzi wangu nekuti ndozuva racho kairi. Akatofunga kuti ndarara nemukadzi wangu Rachel, zvakanga zvakafanira. Ozotarisa makuseni kuona munhu acho hazivi wakunzi chimanikidzwa, wakumanikidzwa kunzi chiroora iye. Zvikanzi Liya wakabhinya Jakobho kuti agororwa. Ichi chinhu chinganetsa kuti tichenese Liya, nokuti Jakobho wakanga adhakiswa, uyezve dai asina kudhakiswa, ungadai asina kurara naye, ungadai wakazviramba. Munoti Jakobho akanga asingazvirambe here dai akanga asina kudhakwa? Unofunga aingoti zvino basa ndiliya idza ndingopinda. Aiwa, zvinoitwa navafana mazuva anaya. Handingangoti vafana chete, kunyange nemadhara emazuva ano. Madhara emazuva ano asiye zvakadaro zvichienda. Kana vafana mazuva ano vanotozofunga zvavaita time takwa papaipa taita ichi, asi vatoita nokuda nomwoyo wavo. Zvikanzi itsuro yamukire mumakumbo asi tsuro yamukira mumakumbo. Neumbo hwakadai tinoziva kuti kuroorana paukama vana vanyamunhu mumwe hazvina kunaka. Tinozviziva izvo, vashona tinozviziva, mandevere anozviziva, mamwe marudzi mazhinji anozviziva. Nyange Jakobho wakamanikidzwa navabereki vake Isaka naRebheka, uyezve navanakomana vake. Yakanga isiri tsika yaaida kutevera. Wakamanikidzwawo naRabhani naRiya, asi vakatevera vanakomana vake
vakasimbisa nyaya iyi. Uku kwaiva kusiri kuda kwaMwari, kwakanga kuri kusimbisa chivi chamadzibaba. Ezandipedza mwana. Munoziva here kuti pakuwanana kwaAdhama naEvha pakatourayiwawo kana kutorwa dehwe remhuka. Hatizivi kuti mhuka ipi yakanga yaurayiwa kana kuti yakanga yakafa kudhara. Asi zvinonzi pakatorwa dehwe remhuka vakagadzirirwa nguo dzekupfeka. Saka isusu zvakanga zvakaipa here kuti tiite cheka ukama isi tichitarisawo nyaya yaAdhama naEvha? Itsika yatakangotoredzera pane ichi chinhu changa chakaipa ichi chavakanga vaita, chaita kuti mhuka iurayiwe kana kuti chipfuyo ichi chiurayiwe inyaya yekuti vanhu vakanga vatadza. Dai akangoti nemashizha avakanga vazvisonerawo, chibudai zvichiendai makakwana makadaro, mongopota muchingozvisonerawo mashizha muchidaro. Zvikanzi asi akauraya, akatora dehwe akavapfekedza. Vakaenda vachibuda mumunda, kunyara kwavo kwabviswa. Ndozvakaitawo kakurora kwaunoita hanzvadzi, chinhu chinonyadzisa. Asi kana uri munhu woushe, izvi kwauri zvinhu zviduku duku chaizvo. Vanoziva mudzimba dzeushe, wemachifu, wemasabhuku, ana headman nanani, vanozviziva. Ndakadzwa kuti zvakuitwa namaministers mazuva ano. Akomana, zvinhu zvacho izvi zvakaoma. Makuitawo namaminister makuitawo izvi hazvisi zvenyu izvi zvokuti munorara nehanzvadzi muchida isusu nokuti uda kuita minista kana kuti uda kuita pfuma. Kuromba kako. Muushe munorombwa. Muushe hunoita sei? Hameno zvavanenge vachiita pasi. Makuna aya haana kunaka, asi vanotohatsvaga kuti vaite nokuda kwokuti vanenge vachida kubata ushe. Muri kumanzwa kuromba. Kana zvichinzi kucheka kukama, ina handitozivawo ipapa. Ndongoziva kuti pane mombe yekucheka kukama. Ukama hwacho huri kuchekwa papi? Palevhuri yevana here vari kuwanana ava kana kuti palevhuri yamadzibaba? Kana zvichinzi pachekwa ukama, huri kuchekwa papi pacho? Imozondiudzawo kana mazoziva. Asi kwanhasi think tombogumira ipapa, tozoisimudzira nyaya yacho kwamangwana. Ii panhasi pakwana. Sarai zvakanaka.